So Madam Boss is receiving backlash from people after she mentioned kuti munhu wese ari pabarika. Hands is just that some of you don't know. Asi ukatsvaga gudo mugomo, hands unotoriwana. Hands it's up to you. Kana waita find out kuti uda kuita move on here kana kuti uda kugara. If you move on, then hands imba yaunenge uchida kuparadza ndeyani yaunenge wakuda kudestroya, because hapana munhu ari single achakurora after wasiya murume. Hanzi ungasiye murume chihure here, because ukatongomusiya hakuna mumwe marriage yauchapinda iwewe yemunhu ari single anokutora netrailer yako. Hamina kuti munopaona sei papapo, because vanhu vari kuti there's two men that are out there vari faithful. Vamwe ndo vari kuti ndo chokwadi chaicho Madam Boss. It's just that kuti vanhu havade, or they are not ready to hear such. Challenge iripo hanzi inozongoitika ndeyekuti vanhu vanenge vakupanana zvirwere chete. Otherwise aiwa vanhu hanzi vari mubarika mudzimba umo, dzimba dzakawanda dzakamira, but murume wekwavo anenge achitori nevamwe vanhu. Ivo havatendere zvavo kuti ngoni aite chipare, but hanzi unenge uchingoti munhu haumutendere kuti aite official, but kunze uku anenge atori nevake. So I think the statement iro ringohighlighta kuti nyangwe mukati chichi ini ndakato accepta kuti ngoni ndozvaari. Ivo kana vachitoti munhu wese ari pachipari, which means kuti ivo havasi kuramba futi kuti vari pachipari havasi kuramba. So nyaya dzimwe dzatinge tichinzwa dzangoni, I think kuti vari kudziverifya kabisira panapa. Kuti ngoni patinonzwa kuti aita girlfriend, ngoni patinonzwa kuti azoita akukonzertera nemwe mukadzi ane mwana mucheche, ngoni azodai so. Aiwa vari ngoti munhu wese ari pachipari, which means kuti kana vachiti munhu wese vari kuincluda ivo vari kutoratidza kuti vakadecide to stay. She decided to stay because of ndiani anga varore netrailer yavo. Muri kuona manje, a lot of people are just having such questions kuti Tyra kana achitaura kuti munhu wese ari pachipari naiye, and as well ari kutotaura kuti she cannot leave marriage yake because hawane mumwe mukomana achamurora ari single. So kutongoshingirira paari papo ndo the best solution. Otherwise kunze uku aiwa kunenge kusina kumira zvakanaka. So she was just analyzing the polygamist. Kuti munhu wese murungoti the polygamist zvakati, but ndo situation yatiri tese titori masituations iwawo. Varume vese ndo zvavanongoita, varume vese vanohura. Ameno, I don't know. Hangu kuti varume vese here kana kuti. But let me just finish off nema comments ari panapa. Hanzi that mentality, it's 2026 please. Hanzi mentality ingaiswa mbini yekuti varume vese vanohura chichichi. Zvikanzi nemwe panapa, I blame kuchekwa kwauri kuitwa body yese tarisai. I'm sure brain dzako chaidzo hadzisisiri normal. Instead yekuti pamabusiness idea empowering girl child okunonyoresa masubject amakafoira busy nekungotaura nyaya dzevarume, asi makawana varume matambura kani. We have better things to worry about, not zvevarume please. Vanhu vari bita kunze kwedu, hanzi kuchekwa nyama ndokwakutoita kuti Tyra ufunge mafungiro aya. Hanzi handosaka varume achifarisa with this mentality in 2026 hahada. What are we teaching our girl child? What are we teaching our girl child if vanhu vachingotaura kuti murume wese anohura it's up to you to stay and ameno, I don't know, but it's just so wrong at all levels. It's just wrong. I don't know. And this here, but it's just so wrong to utter such words. I'm one person who doesn't want to put people in one bracket. Maona manje. You cannot put one people and judge people and put them, because vanhu tine mafungiro akasiyana. And so as men, there are also faithful men out there. So she is a influencer. What is she influencing to other people if she's telling us such things? Amen. Let me know.